matye nyika ndabva kwaodzi ndokumusha kwandakakurira. Ndiri munhu akakura ndiri munhu anga ari able, ngasiri disability. Ndakakura kusvika ndane 23 years. Ndane 23 years ndo pandakazosangana netsaona. Ndaendawo kubasa kumamining. Ndo pandakaenda korohwa gumbo rangu rekuleft rakaguka above knee, rakuwara kudaro. Saka ndakamukira kuchipatara neruoko rwanga rwakatsemuka. Pana hwasha rwakatsemuka panapa. Asi ndakazozviona ndava muchipatara ndakarapwa naDr. Makiwa anowanikwa paMurambi Garden. Saka ndiye munhu akandirapa. Ndikazopedzisa zvangu zobvisa mastichi 2022. Ndari kushaya mari yekubvisa mastiches. Ndashayiwa mari yekubvisa mastiches paguva. Asi ndakazopedzisa kubvisa mastiches pa2022. Saka zvadaro ndakazoti mukufarawo nevamwe ndo akazonditongedza akanditi aiwa iwewe nini nedisability yavanayo kuti uchambochinde mabasa mamainini hazvichaiti, chienda chikoro. Ndowatatsvakira nzvimbo kudaniko. Ndatsvakira nzvimbo padaniko. Ndo kwatave ini nangu ndagara ndine chipo hangu. Ini ndotamba soka emadisabled, ndotamba volleyball, ndiromhanya maolympics. Ndo chipo changu chandinacho. Kana like dancers ndogona. Chatondiraramisa kuti ndichipindawo mune vamwe ndochipindawo chifaro tiri kundopinda mune vamwe. Iko zvinezvi kukona kupfeka ndotozvionawo ndiri mune vamwe, kutofarawo nekupuwa hembe dzekupfeka ndikupuwawo ndichifarawo ndiri mune vamwe. Sekudancers kwendinoitawo ndochiri kundondiraramisawo. Okay, saka imi muri kuzvigona sei kurova madances muine gumbo 1? Mwari akandipawo simba. Kune side 1 rakasara right leg rakasara rinewo simba. Saka ndakangosheta ngoti ndizviri kuitawo vamwe vachifara kudai, so ini handikatadzi kudini kufara. Saka ndazviona kuti inini ndofanira kufara semafariro anoitawo. Ndakangopractiza ndichingopraktiza izvo zvine ndatozowa kutoti aiwa zvatomandiri. Ndatojaira kutozwa kutoti ndakatonga ndotorwa more than 5 hours ndakamira ndisina kana kumbotsvaga kana clashes, ndichinakirwa like so. Ndotorumira ndotoita zvandokwanisa kutoita, chero tada kutodzenza, chero tada kudini, anyone chese flexible ndodi ndoita. Nekuti ndiri munhu akakwanisa kukasika kudaira kuti ndozvamandiri. Saka ndokwanisa kuita zvese, anything chinhu chandada kuti ndidino ndiiti. Saka ndokuti Mwari wakandipawo simba rekuti ndinoona kudini kuitawo zvirikuitawo ndiri mune vamwe tichingofarawo tichingopraktiza. Asi iko zvinezvi izvo zvavo zvamunandi, zvamunandi chaizvo. Ndozvatomwadakaita basa. Alright. Ndeapi madances amunonyanya kufarira kana kuti music yamunonyanya kufarira kutamba imimi yamunonyatsoti apa ndinorova manje? Inini ndamwari Sungura ndo changa chiri chigare chedu. Sewo vanhu vakakura musungura ndo inonzwisisa kuti tichibva apa takupinda apa, tichibva apa ndakupinda apa. Traditional dance ndinoita zvangu, asi sungura ndo indonyesa kugona.
Wamapiano takuona muchiro wamapiano mapiano ndotozviita futi nemhaka yekuti zvinhu zvangomira mindiri ndaamunhu anomira mizviri. Okay, ndanzwa muchitaura imimi nyaya yekuti mudzimai wenyu akakusiyai mazuva amarasikirwa negumbo renyu. Mungangotiudzawo here machallenges amakasangana nawo zvichisanganisira neiyoyo mudzimai wenyu? Inini machallenges andakasangana nawo mudzimai wangu, ndakati ndakuwara, ndakakwanisa kugara ndichinge ndiinaye, ndakagara naye more than 5 months. Pa5 months papasina kuti atiwaindipo mvura yekuti ndigeze kana kuti ndipo chikafu chekuti ndibikirwe kudai, papasingachadini. Kusvika ndichienda kotaura kwabereko ndozvekudini zvikuitika sezvo mubereki wangu ini wakashayika, akandisiyawo kupedzina baba wangu ndakashayika ndiri wani. Wandataura ndiwana bamunini kuti chimboti atudini rikatimusiwe chingori asi waita asida akaguma kuuya achindikugudzirana 12 na1 achiya inini ndiri pamba. Zvandaidariso takasvika kuzonetsana pachedu futi kuti inini maitiro zvikuita hazvisiri asiri izvo panapa. Saka kunetsana kwatakazoita ndezvekuti ndada kumubvunza kuti izvi ngezvipi izvi. Mudzimai wangu akabva ati inini nezvawari izvi ndozvendisingakwanisi kuti ndikwanise kugara naye newe, inoti iwe wadisability iye able. Saka akataura kuti inini she is not equivalent, hazvichaenderani. Ndosaka uri kuona ndikutora nguva yakadai so ndiri kutanga ndodai so ndomabudikira zvakazoita. Saka akabva asimuka obva aenda. Alright, ko zvakakutorai nguva yakareba sei kuti mutambire kuti inini ndakutorarama neurema uyu? Chakaita kuti ndikasika kutambira kuti ndaurarama neurema ndekuti ndakanda kuenda kumaricho ndiri disability ndakadaro so ndaenda kosakura nemumari munda. Sorry, zvakanditorera 2 years kuti ndigamushire kuti ndozvandari, ndekuti pandakabviswa mastitches ndobva ndakatoona kuti inini ndato disability hapasina zvokuchati, nekuti vamweni vaita uchava uine artificial uchadai so, asi zvakanditorera nguva kuti ndo ndine artificial yayo handina kubva ndaiona nhasi. Saka ndakatongorarama nezviripo, ndozvandakutongoita izvozvizvi, kutonga ndichitongoheupwanana wangu kupfeka kwendikuita hembe, kupfeka mende ndichifara ndine vangu, kuhyawo kwendikuita kufara ndine vangu. Alright, ko chii chakaita kuti mimi muzoti inini handizvekudhenza ndo zvandakuda, and ndiani muimbi wamunoti mimi ndinofarira stereki? Inini hangu chakaita kuti ndinyanyofarira makingwazi. Painditaurira kuti nyarodzo yababa ngaitwe katatu, nyarodzo yamai ngaitwe 1. Ndosongo yakanyanya kubva yandipinda mumwoyo chaikuti chinonyanya kundirwadza pfungwa nemumwoyo, mai nababa. Alright. Imimi kana muchidhenza munenge muchinzwa sei mumwiri menyu, mumwoyo menyu mune muchinzwa sei? Ndenda kutozwa kurerukirwa kutoti amweni ari kundidayira semunhuwo ari pane vamwe. Ko machallenges amakafesana nawo panyaya yekudhenza ndeapi? Machallenges andakasangana nawo paitombondinetsa madhesi ekutanga inini ndeyekuti ndaishaya panhu pekuzviitira pekufarira ndiri pane vamwe. Saka makazopa wane here? Ndakazongoonawo kuti ndikaendawo mune vamwewo anenge achiitawo zvimabhava mumwe navo anotidayira kuti utyahave uya tifare zvakanaka, asi vamweni vazhinji vanotondoona, umweni anogona kuti tindoona tichisvika pabhava pavo vanogona kuti mira, asi vakutondiziva vanotondidaidza kuti shangu kamwe iye uya ufare muno undobvamo ndino ndapowo kana sipo. Alright, ko vanhu vachikuonai muchifara muchidhenza vari kuzvitora sei mareactions avo zvakafanira kucarnival kwekwe?
ndozvinoti ini nangu ndozvinhu zvatombondiraramisa umweni ndati vanhu vari kukuona isei wachifara zvakanyanyisa kuti tichinge tichifara. Saka muri kutosumudza chaunga kaimene. Kufara tichifara zvekutoti vanhu vazhinji vanenge vachitosumuka chaiko kutofara zvekutodaro, kana kuti munyari matatokokome tiri kuenda kuti tiri kuendawo kusumudza zvezvo zvemusangano wedu wezano tichitondokotofara tichisumudza chaunga ikoko. Alright. Ko advice yamungada kupa kune vamwewo, vamwe vakaguka gumbo, vamwe vakaguka ruoko, imo mabasa imo advice yamungada kuvapa kuti vapisuwe madreams avo zvakafanana nedancing yenyu yamakaita kuti vakanganwe kuti maaccidents avasangana nawo? Inini chinhu chandinoda kupa kune vamwe vedu, ngasanyanya kurwadziwa kuti ngei zvinhu zvakaitikira kwaari, pamwe zvinoitwa nepepose yekutoyambuka futi kwaari, pamwe zvine nguva yake kutorarama futi mumwe mazuva ekurarama panyika. Ndendopa futi kuti munhu iyega ngasanyanya kurwadziwa kuti zvandaa disability handisina chinhu chekuita, ngangova ari munhu anofanira kugara ari muhappy nguva dzose kuti Mwari agone kutigashira, nekuti tisu vanhu vari padhuze nekutariswa nevamwe vanhu. Saka kutariswa kwatinoitwa inhau yekuti tofanira kuti tichinge tichifara, mukufara mwetinoenda kuenda mune vamwe ngatisazvitsaudze kuenda mune vamwe. Okay. Ko madreams enyu nemagoals nenyaya yedhenzi muri kutasira kusvikepi nenyaya yekudhenza? Inini zvendotasira zvina Mwari mukufara mune muchiita mune vamwe, dai zvaiita kuti ndaitsvaka kuti vanotionawo vamweni veduwo futi tirongewo magroups ekunyatsa kutamba zvinhu zvinoita kuti petinosvika ka vanhu vanonyatsa kuona kuti right vanhu havane zvanoita, vanhu nyangu vazhinji vanotarisa kuti madisability wazviona kuti aiwa hazvisiri zvoregaba, zvinofanira kuti tine mafariro edu etinofanira kudini kuita semarongerwa takaitwa masoka emadisability. Tautofara kuti toona kuti okay, kune soka yedisability, kune mavolleyball emadisabled. Saka zvinhu zvetinofanira kuti tichifara tichisangana tichienda tiri mune vamwe. Alright. Saka ime mune group here ramunodhenza naro kana kuti munodhenza mega? Inini apa ndingori one handisendai mandinawo. Alright. Ko chikumbiro chamungada kupa kumhuri yeZimbabwe nenyaya yeartificial leg zvichida kune vanhu kunze vanokwanisa kuti vakaona nyaya yenyu vanobva vakubatsirai neartificial leg? Inini chikumbiro chandinotoda cheartificial leg ndechekuti kana ndiri pabasa ndoitawo balance. Ndikumbira kuti nyikawo kana painawo anesisine rudo ngationewo ati helpo neartificial pamwe ndokwanisa kuitawo ndiri pabasa, sezvo ndiri munhu anofarira kuita hard workers, ndofanira pakuita hard workers pangu paipa ndofanira kunga ndine chinhu artificial. Ndotora nguva yakakura maningi kana ndakambira ndichiita balance yekuti ndiita basa, noti basa ndinotsarudza ndinonyanya kufarira mabasa anodi emaoko. Alright. Saka munoita mabasa ei mazuva anaya? Iko zvinezvi ndamboenda kucarpentry asi ruda ndine artificial.